Zvichizodhakwa manje tinoti pane meeting inoitiwa paThe Brickyard Farm inozivikanwa kuti ndo famu huru riri munyika yeZimbabwe, riri mutungamiriri wenyika yeZimbabwe yaMasodanzo Mnangagwa. There is a meeting inoitwa muzora nezuro inoonekwa kunzi inoshedzawo maclose allies emutungamiriri wenyika vatinoona kuti vanogara pasi vachiona mastrategies ekuda kuparadza vakomana vari aligned naGeneral Chiwenga. Sana pita mashoko anobuda nyorwa pana majara nzari subscribe or like on the bell icon. Anopotsa pictures yamuri kuona ayo kubuda nyora chiti part of Edwin Mnangagwa's running dogs who attended the Brickyard Farm meeting today, whose agenda was to discuss strategies to stop General Chiwenga. Part of the military war veterans and people like General Rugeje who are pro-Chiwenga. ZANU-PF Council of Elders is also targeted. Domashoko anokuda oputsa mapictures amunoona vakomana vanozikanwa tasana DJ Masomere nevamwe vamuri kuona vari kuonekwa kuti they attended this Brickyard Farm inoonekwa kunzi kune vamwe vanhu vaitwa eliminated, vamwe vanhu vasiiwa vatoona kuti panotorwa ecollective number yevanhu vanoonekwa kunzi ndo maloyalist ndo vasingadi kudisrupta zvidiko zviri kuitika mupolitical environment yatiri kuona kuti nhau yesuccession and 2030 iri very very critical yatiri kuona kuti yatova neropa neupenyu hwevanhu mukati. Tudze mafungiro enyu mutikudii pamusoro pechitiko ichi. Vana comment section mene kudze mafungiro enyu. Kusaka subscribe or like pamwe chete unoturn on the bell icon.